Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Kana uchitevera Kristu, pane zvakawanda zvaungawane zvisingakwanise kuwanikwa neumwe munhu, asi pane kushingirira kwatinofanira kuita kuti ufadze Mwari nekumutevera iye. John 5:41. Ndinochida chinyorwa ichi: handigamuchire rukudzo kubva kuvanhu, handichemeri rukudzo kubva kuvanhu, handitsvage kuzvikudza kunopera, rega Mwari vataure. Tarisai vara rekuti inzwa kuda. Ndanga ndisati ndamboritarisisa kusvika pandakazoverenga shoko. Hapana chakaipa kuda kuti vanhu vakufarire. Ndo chinhu chakanyanyonaka uye zvinowanikwa. Ndinovimba munondifarira. Munoziva, ndinoreva tese tinoda. Unoziva? Ndinovimba munofara nezvandichataura manheru ano. Ndinovimba handina kutaura zvichakubatai. Tose tinoziva kuti tinoda kudiwa, asi handizvide. Hona, handifarire kunzwa zvakadaro. Pane nguva yandaidaro. Uye kana wakadaro, unotarisa vanhu, asi ukasawana kufarirwa, unobva wachinja zvauri kuita. Handei, unochinja magerero, unochinja zvaunopfeka. Vangani vaparidzi vanofunga kuti vari vasinganyatsoshumire zvavanovimba kuti Mwari vari kuzvisa muromo mavo, nekuti vanofunga kuti vakasadaro vanorasikirwa neungano yavo. Vakawanda vacho. Uye zvinotsamwisa Mwari patinotya vanhu pane kutevera Mwari. Amen. Handidi kutsamwisa vanhu. Unoziva, Jesu aitsamwisa vanhu nguva zhinji. Ndizvo zvaaita kunge anogona chaizvo. Zvitomboriva aita kunge aitongozviita achida hake. Ndinofunga kuti aiwanzoda kuzviitira maone. Akarapa murume paSabata achida hake kungova bhohwa. Amen. Saka munoziva, ndichiri kuedza kuona kuti Mwari ari kuda kuita chiineni, asi ndinofunga kuti ndakasiyana uye ndakashinga. Munoziva, uye ndiri pano. Itai zvamunoda kuita imi, asi ndo zvazviri. Munozivei, hapana chinondishamisa kudarika vanhu vanowanzoshandiswa naMwari. Zvinongoda kuti useke, dzimwe nguva zvoda kuti ucheme. Usarege kutya vanhu kukukanganisa ramangwana rako. Usakurire kudiwa. Ndinoda chinyorwa ichi chekuti Jesu akazviita asina mukurumbira. Muzvifarire here izvo? Anoita kunge munhu akangobudewo zvake asina kana basa. Ndoda kuti mufunge neni usiku uno. Uri kuraramira kufadza Mwari here? Mazuva ose. Ndizvo zvazvinoreva kuita mutendi. Tinoraramira iye. Tinoraramira iye. Hazvireva kuti tinofanira kuzviisa zvinamira kana muchinjiko pauro uye kupinda musangano. Zvinoreva kuti tinomutevera. Jesu akati, uyo anoda kuita mudzidzi wangu ngaatore muchinjikwa wake anditevere. Ini pamwe muchinjikwa iwoyo kusave kuzivikanwa nenyika sezvaunga uri. Unozivei, nyange ukashayikirwa neshamwari 10, Mwari vachakuwedzera dzimwe 10,000 muupenyu hwako. Vakorose 1:10. Kuti mufambe murarame nekuzvibata nezvinofarira Ishe, muchimufadza pazvose, muchibereka zvibereko pamabasa ose akanaka. Ngatimire ipapo tiite 4-part series. Tinoda here kufadza Mwari mune zvose zvatinotaura?
tinoda here kufadza Mwari mune zvese zvivande zvatinoita? Tinoda kufadza Mwari here nenzira yatinopfeka? Mukutarisa muchingoita ndichambosiya iyoyo pamuri. Munhu wese anozviita. Nditarise, hamuzi mese. Ukatevera Mwari unowana mamwe makomborero asingawanikwe nemunhu wese. Asi zvakadaro pane zvinhu zvatinofanira kuita kuti tinyatso kumufadza Mwari nekuti tinyatso kumutevera iye. Amen. Ndichazvisiya kwamuri mumbonofunga. Ndinoziva ndiri kuita nga ndiri kukuchikidzirai, asi munoziva zvomamuchida pamauya kuno. Kuti mugofamba kurarama nekuzvibata nenzira inoda Mwari, inonyatsomufadza, uye muchinyatsoda kumufadza muzvinhu zvese. Vatesaronika vekutanga 2 chindima 4. Asi sezvatakatendwa naMwari kuti tipiwe vhangeri rake, uye tinotaura kuti tisafadze vanhu asi tifadze Mwari. Ndoda kukuudzai maonero angu nezvandoziva pandouya pamberi pano. Ndinotaura izvo Mwari zvanenge aisa mukamwa mangu. Pamwe ndosaka dzimwe nguva zvinoita kunge unoziva zvinonyatsorwadza kuti kana kuti tinogara manheru ano tonyatsoziva tiri kuita zvinhu zvisingafadze Mwari wedu. Hausi kufara kuti wauya here nhasi? Nekuti ndizvo zvandiri kutaura. Chikonzero ndakashinga kuzvitaura ndechekuti tikafadza Mwari tinogara chifara. Zvinoita kunge ukasiya chinhu kurutivi rwenyama unobva wana chimwe chinhu chikuru kudivi remweya. Uye ndinovimba kudaro, ndinofunga kuti kukura pamweya tine zvimwe zvidiki zvenyama zvinoenda pamuchinjikwa. Uye urongwa hwakakura tinogara tingoronga nzira yedu inoramba ichiita diki nediki nediki. Uye chero chinhu chakutuma Mwari nhasi pano, usiku huno ari kuedza kuita kadiki zvekare. Asi hazvisi kuti utorerwe chinhu, asi kuti uwane zvawanga uchikumbira. Rupi rufaro rwangu? Ndoda rumwe rugare. Ndinozviziva, ndakazviita kakawanda. Ndakaenda kumakomo iwayo kakawanda. Kutya kurambwa nevanhu chinhu chakaoma. Kutaura chokwadi kurambwa kunorwadza. Ndinogona kumira pano nchikuudza kuti ndakadzingwa muchechi mangu uye ndakarasikirwa neshamwari nemhuri yangu vasina kana kubvumirana nesarudzo yedu yekusiya sangano rataive mariri. Havana kana kutombobvumirana nesu. Unoziva vano, ndaifanira kugara musangano racho asi vakandidzinga. Saka zvaisava handina kumbonyatsosiya zvaive enda kana kuti unyarare. Kunyarara kwandiri kwaisatombondiitira. Saka ndingave handina kushandisa ungwari hwakakosha. Munoziva dzimwe nguva kana moto waMwari wakushanyira hauite zvakangwara. Kana kuve akangwara zvino. Asi ndinofunga Mwari vangatoda kamoto pane kushaya moto wacho. Saka uye zvakanditorera nguva, asi ndakutombopinda mumugwagwa wacho zvinganditora nguva. Asi dzimwe nguva ndofunga kuti dai ndisina ndingadai ndisinamboita izvozvo. Asi mwoyo wangu wanga wakanaka, asi zvasina kukodzera zvekuti vakabva vandiramba vese zvavo. Mirai ndikuudzei, ndingamira pano ndikuudzei. Ndakarasikirwa neshamwari munoti hehe iyi.
asi zvairwadza, asi zvainyatsorwadza nemwoyo wese. Kurambwa kunorwadza. Kutaura chokwadi ndinocheuka izvezvi. Ndinofanira kutaura chokwadi kuti handitombozive kuti sei ndakazviita, nekuti kare ndanyanya kuti vanhu vanombofungei pamusoro pangu. Zvinofanira kunge zvaive nekuti nyasha dzaMwari kuti ndakakwanisa kuzviita izvo. Asi ndinorangarira ndakabva ndapfugama muimba yangu yekubikira ndabva kuteerera dzidzo pamusoro pokururama, uye handambonzwa zvakadaro. Ndakarurama, handambonzwa kudaro. Zvandakangonzwa chete kuti ndiri mutadzi, inini ndakashata. Ndakanaka naMwari, handina kushata naMwari. Ndakateerera pamusoro pedzidzo yekururama, handamboinzwisisa, uye musoro wangu asanomboinzwisisa. Mudzidzi aidzidzisa kubva kuna vaKorinde 2:5-21, uye vakanga vasingazivi zvivi, wakamuita kuti ave zvivi nokuda kwedu, kuti isu patinoti ndakarurama, zvekuti ndakarurama pandiri ini ndinombokanganisawo ndiri munhu. Asi takapiwa kururama kwaMwari, uye Bhaibheri rinoti tofanira kuriisa topfeka sechipfeko. Naizvozvo ukaripfeka unofanira kuribvuma, unofanira kuziva kuti uri ani muna Kristu. Uye zviri muna Mwari hazvisi matiri, zviri muna Mwari. Uye ndakateerera dzidzo iyi, akomana, pane chaitika mandiri inini. Musoro wangu asatombozvinzwisisa, asi pane chaitika mukati mangu. Uye ndaive nekutya kwekurasikirwa, asi ndaive nesarudzo yekuita. Handizive kuti munhu ari kuona chivhitivhiti changu here kana kuti munhu ari munomu. Unoziva kuti Mwari akuedza kuita chinhu muupenyu hwako. Pamwe unoziva kuti Mwari vakukudana muupenyu hwako. Pamwe unoziva kuti Mwari vari kukuudza kuti buda uite chinhu chaunoziva kuti vanhu havatombokunzwisise. Hautomborina chokwadi chekuti uri kutombonzwa nekuna Mwari wacho, asi zvinenge hatombokusiya uri wega. Tichataura zvakanyanya vhiki rino pamusoro pekutya kukanganisa. Mira ndikuudze chinhu chinonakidza. Kana usina kuzvipira kuita zvinotyisa, hauzombofa wakura pamweya. Ndaive pakaoma uye ndakareruka. Pandinoti pandakaita sarudzo iyoyo, chokwadi ndina dhevha mwe chete. Munoziva dhevha haana basa nezvinofungwa nevanhu. Kwaari havana kana basa. Handisi kureva munzira yakashata, asi ndo zvaari. Anongoti chii hana basa nazvo. Ndinoshuwa kuti dai ndakadaro, asi ndinobatikana nazvo naJesu kuti ndikozokudzidzisai kuti imhosva yenyu kwete yangu. Asi ndiri kuedza kukuudzai kuti zvanga zvakandiomera ini kungorega. Hehoi, ndichanyarara. Chokwadi ndinonzwisisa, handisida kuita rusha, ndichanyarara. Asi ndakakunda kusvika pakati. Zvino ndiri kunakirwa nemagumo. Amen. Ndinofarira pfungwa iyoyo yekusvika kana pakati pacho. Zvinyorwa zvizhinji mushoko raMwari, zvinhu zvakawanda zvakanakisa. Satani anoshandisa kurambwa pese paunobudirira muupenyu hwako, kuedza kukuita kuti usaenderere mberi. Vangana ari kunzwa kunge pane zviri kumberi zviri kuuya kwauri. Ndinovimba kuti zvamuri kunzwa usiku uno, shoko raMwari ramuri kunzwa kuti riri kukubatsirai kuti mukwanise kurarama noHushingi. Muende mberi muzvionera. Uye handisi kuti handai munoita zvisina kwana uye zvisina basa. Kana zvekupenga, munoziva 20. Vanhu vakura pamweya vari kukuudza kuti uri kukanganisa, pamwe vanodzokera mashure unamata zvekare. Asi kana vasiri vanhu
vasiri kumbotevera Mwari ava, unoziva unofanira kutarisa kwazviri kubva, kuti vari kukupikisa vari kubva kupi. Handisi kuti endai munorwisa uye musatomboteerere vamwe, asi ndiri kuti hapana chinopfuura kuipa kwekuedza kurarama upenyu umwe munhu anoda kuti urarame, kuedza kuva zvavanoda kuti uve, zvavanoda kuti uve, zvavanoda kuti uve, zvavanoda kuti uite. Kwapera kachinguva unobva watozvishaya kuti uri aniko iwewe. Kuita zvakaoma zvinhu zvakanaka, zvakanyanyonaka. Usafunga kuti nekuti chinhu chakaoma hausi kufanira kunge uchichiita. Mwari vanoita nemaone kuisa zvinhu zvakaoma munzira yedu. Uye Bhaibheri rinoti kuna Isaiah 41, ndichakuomesa kuzvinhu zvakaoma. Ngatitarire pana Isaiah 41:10. Mwana wako anoda kudyei kana akubuda mazino. Chinhu chakaoma. Mbanana dzinoda kudyei kana dzichibuda mazino. Tiri kubuda mazino emweya, tiri kufanira kuzviita pazvinhu zvakaoma. Zvinhu zvakaomesesa. Amen. Ndakuudza kuti muende kupi? Isaiah 41:10. Aya anova mashoko akanakisa. Ityai hapana chekutya. Nokuti ndinemi, ndo chikonzero chega Mwari chaanopa kuti usatye iwewe. Anongoti nokuti ndinewe. Usatarise wodzikiswa pamweya, ini ndiri Mwari wako. Ndichakusimbisa ndokuomesa pazvinhu zvakaoma. Ndichakusimbisa ndokuomesa pazvinhu zvakaoma. Ndichakusimbisa ndokuomesa pazvinhu zvakaoma. Unoziva tinorevei? Zvinhu zvakakuomera panguva inoi 5 years makore ari kuuya zvitombokunetse kana mbijana. Ndinoti hazvisi kutozombokunetsa kana padiki. Zvichadamba zvichikunetsa makore 5 ari kuuya ukazvitiza izvezvi. Asi zvava kwauri kuti uda kuramba uri zvauri here makore 5 ari kuuya? Kana kuti uda kuita naMwari? Rarama pangozi padiki. Unoziva sei ndichiti zvakanaka kuti tirarame pangozi? Nokuti ndo nzira yega yatinowana kuti Mwari vanotiitirei kana kurega. Ndinozviisa pachena. Pandakasiya basa rangu, pandakanzwa Mwari kuti varindudza ndiende kunovhura sangano rino. Ndikuudzei, ndaive ne42 pandakatanga sangano rino, uye ndine vana 3 nemwana mucheche. Ndokumbira musandudzo kuti mukwanise kuitira Mwari nekuti mune vana vakawanda kana kuti makachembera. Mirai ndikuudzei chimwe chinhu. Kuda Mwari kunoita timuite zvinhu zvisina kukwana. Amen. Asi ndakawana kuti Mwari achanditsigira. Ndakawana kuti Mwari vachandivhurira misuwo. Ndakawana kuti Mwari vachadzosera shamwari dzandanga ndashaya. Nekuti ndazviisa pangozi. Ndakawana kuti papane zvimwe zvekuti pamwe ndandakakanganisa Mwari vasatombopindira. Asi hapana nzvimbo yakaoma kurarama senzvimbo yekumirira munzvimbo yakanaka. Usatya, hapana chekutya. Zvino mukuvhara usiku uno ndichakuverengerai ndima 4. Handisi kuda kuvaverenga kwamuri, asi tamatarisa pamwe chete. Uye ndinovimba kuna Mwari kuti patinotarisa izvi pane zvichaitika mumwoyo wako. Zvichakubatsira. Uite sarudzo. Kuti Mwari mukuru pane munhu wese waunoziva. Kana Mwari ari wako, iye ari. Ndati iye ndiye. Ndiri kutaura newe. Kana iwewe mutadzi, Mwari ndewako. Kutaura chokwadi, kana iwewe munhu asati apira upenyu hwake kuna Mwari, Mwari ndewako. Ari kukudaidza manherwana, ari kukukwevera kwaari. Mwari ndewako. Uye kana Mwari ari wangu, ndiani anopesana neni?
Mwari ari kudivi rangu. Ndiani wandingatya zvino? Zvinyoronyoro ngatitarisei kuna vaRoma 31 ne32. Shoko raMwari rine simba rekukusunungura ukarigamuchira nemweya weunyoro. Saka tingati chii pane zvese izvi? Kana Mwari ari wedu, ndiani angapesane nesu? Ndiani angade kurwisana nesu kana Mwari vari kudivi redu? Mapisarema 118:6. Mwari ari kurutivi rwangu, handingatyi. Munhu angandiiteiko? Fungisisai nazvo. Ndinoreva ndanyora pasi kuti munhu anganditeiko. Vangataura nezvangu. Vangafunga zvakaipa pamusoro pangu. Ndinoti. Vanhu vanogara chingofunga zvakaipa pamusoro pako, saka unoziva? Vangandirambe, vangati havati havadi kuva shamwari dzangu. Vanogona kutandiedza kumafaro. Pamwe mukuru wekubasa kwanga asingandifarira hatombondikwidziridze kana kundipa mari yakawanda. Unongoti wow, ko vakandikuvadza, ko kana munhu akandiuraya, pane chinyorwa Mwari paanoti usangotya vanhu chete vangauraya muviri wako. Asi unofanira kutya uyo muridzi wekusingapere. Amen. Hatinyanyosangana nazvo munomu zvekuti unofira kutenda kwako, asi zvinowanzoitika kune dzimwe nyika. Taura chokwadi, isisu vari kuwestern world tinofanira kushinga zvakanyanya. Tinofanira kushinga tomira pano pedyo nepedyo. Uye tingatozomboshaya zvimwe zvinhu. Tikadaro, ngatitange kuita sarudzo izvodzo izvezvi. Mapisarema 27:1. Jehovha ndiye chiedza changu nomuponesi, ndiani wandingatya? Jehovha ndiko kwandinotizira uye vanobata upenyu hwangu. Saka ndiani wandingatye? Kana sandida kukurudzira zvakanyanya iyi imwe yekupedzisira. VaHebheru 13:6. Naizvozvo tinotsunga mwoyo uye tinokurudzirwa, uye nemwoyo wese nokushinga tinoti, Ishe ndiye mubatsiri wangu. Handingatyi kana padiki zvapo. Handingatye kana kuvhundutswa kana kutyikidzirwa. Munhu anganditeiko? Amen. Handei paMwari rumbidzo manheru ano. Haleluya. Tokutendai Mwari nekutizadza ushingi. Amen. Ndinokunamatirai muzita raJesu kuti zvinhu zvese zvamunoda kusangana nazvo, uchawana ushingi nesimba muna Mwari kuzviita nguva yakafanira nenzira yakafanira, kuti mutange kurarama upenyu hwakaombekwa, kwete hwekungoda zvekuteedzera, kuti mufadze vanhu. Muzita raJesu. Amen. Uri kurarama kuti ufadze Mwari here mazuva ese? Uri kumutevera here? Kana vamwe vanhu? Ndinovimba kuti tikararama tichifadza Mwari tinogara takafara. Asi munoziva kuti urarama uchifadza Mwari unofanira kunge uri munhu akashinga, nekuti Mwari anogona kukukumbira kuti uite zvinhu zvisingakuitire. Anogona kukupa mimwe mikana, wotora mukana iwoyo wobva wangozvipinza munjodzi padiki. Unoziva kunyanya pakusarega vanhu
vakupe zvekuita muupenyu hwako. Dzimwe nguva tinofanira kuzvipira kuvabvunza kana kuzvimirira muzvinhu zvavanenge vachida kuti tiite. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.